akatunganirwa na Gideon Vonga taura itinzwe pamsori mambo taura nyaya dzakaitika kumusha kwedu. Ndinoitwa Gideon Ruyanga, ndine mhuri yangu ndauya nayo yakakwana, asi kune mhuri yatinayo ine yatine mudare isina kusvika, haina kuita mhuri yachimbuso ngechipaonge chivakani kwamogende Ruyanga. Zvinhu zvakafamba zvakadai, takagara semagarete takangoita paupenyu kudokara kubva kumadzsekuru kumadzibaba kwese vanhu takagara pakapera kushayika vasetirwa zvinhu. Saka vakati musi wa 14 June 14 June gorene ndakabva kuchikoro ku-SDC committee yataatinayo tine pfungano yechikoro ndokusvika Pamba. Ndakasvika Pamba paine soko rekuti kudiwa kwababa munini kwamogeni kwacho neFriday nemhuri yako mudzimai wako nevana vachibva vatumazve kutaura kunana vanin'ina wangu kuti mese mukudiwa. Zvakanaka. Friday mamusezi Friday takaenda Friday vanhu yasvika takandomirira ipapo kugara akatsanangura kuti kune mwana wangu ari kubva kuHarare ari kurwara achifanira kubudirwa. Zvadaro takagara mumba yangu akazosvika 9 o'clock dzemanheru vachibva wasvika vakauya vari 9 as a group kuya kwakaita nevamwe vanin'ina vangu vasvika kudaro takavatambira kudaro pakatanga kuita kayowe nemwana womukomana mukuru wacho wamugeni ane mwana anorwara wacho iyeye. Mwana wacho ari kurwara ane 12 years mukomana. Chibatanga kuti vamwe vanofamba nemabhasikoro, vamwe vanofamba nedzimotikari, ini ndiri kushupika. Baba wacho wangu akagara seri kwedhoo mukicheni achibva rowa dhoo ari kunze baba wakati useri. Ndipo ndakabvunza ndikati ndo zvamaurira here kubva kuHarare zvematunganidzira vanin'ina, isusu tauya kuzoteerera zvemadini zvematunganidzira pano kana pachinyatsotaura nyaya yamadini yamafambira. Uchikwati wakagara pasi wachibva ndichoweyoyo wachibva watsimwa wana ndo uchigara pasi wangu wakamwa doro. Tagara kudaro wabva tsanangura nyaya zvanzi mwana ari kubudwa neuyu. Zvakanaka ngadini ngaabudwe. Tizwe zvaanotsanangura mwana haana kubudwa mwana ndamari kunze kwakaedza tiripo hapana chakabuda. Asi uone kunze kwaedza tangodini tamuzokwera kuzimba kunze kumbatisudza kuti kwakamira sei mbavha dziri kunetsa idzi patadzokera kumba yabva yafuma yaSaturday. Tapatadzoka kuti kumba kuya Saturday wababa munini kuyawo tagara pasi nedare riya toita sei Saturday achindaidiwa kwaSapi uyazotenga zvinhu zvechikoro naye headmaster zvika nedare komana zvavari pano chimbodini chimbotendererai ndikati ona ini ndine nyaya kuchikoro saka zvenda kuti ndautomboenda kuchikoro kwaSapi ndakuti mandi kwaSapi tonoita zvada kuti kwaSapi ndoma ndadzoka futi avo vakomana vanin'ina wangu vari papa ndini wacho futi zvakangofanana ngawafambe pamima wataura mwana wakuru kuti enda pakati vandotsanangura tinochinzwa tiri pamwe chete kana zvaramba tofamba zvetiri pamwe chete kanzara zvakanaka zvoshiwa nin'ina wangu akabuda ndikabuda kuya kwaSapi tobanda kuno kwaSapi pataita zvatakaita kubengi kuzete zipipengi patatora mari pataitenga zvataita zvechikoro chimwe paidza ati pandadzokera kumusha ndakasvika vakomana wangu asati wabva kudare kwavangu aenda vatagara tikawamirira vachizosvika zvemanheru kuma7 o'clock vachisvika ndokuti pandira mafambiro akangu akaita kanza atafamba so asi tatafunga kuti isu tikadzise chii tikadzise mwana sedare redu rechifinyanga takawirirana tanga tikadzise chii mwana ndokuerenga dzimba dzedu dziri 15 tanga tiite 20 kuti mari yedu ikwane tindogadzisa mwana takawirirana izvozvo ndobva taita saizvozvo tikati date redu takuisa musi wa 5 July ndobva tosangana tichigadzisa mwana. Zvakadini zvakanaka sezvo zvomuti mubatsiri atombobatsira ambopa mumwe mishonga yekuti asanobatsirikana mwana zvakanaka takatawirirana paya. Sunday vakomana vese kumabasa vachibva vadini vachibva vapera kudzokera kumabasa wese vakomana saka takara pamusha zvakadanaka takamira kuti akutsvaka mari kuti mari adini akwana. Monday makuseni ndakamuka ndichienda nezvinhu zvatatatenga kwaSapi zvechikoro kundoisa kuchikoro makii anga makii emadozi echikoro ndatakura zvinhu zvakuenda kuchikoro zvandasiya mabhilda kangarusa matairo pamba pangu pemwana wangu imba yakwa pari mwana wangu pamba
angwari watatu mapirita nemudzimai wangu aibikira mapirita pangu ndipo pandaenda kuchikoro ndakatora bhasikoro rangu kwasungura zvinhu zvangu pabhasikoro pandaenda kuchikoro kwasvika muofisi kwangu saenda zvinhu zvangu zvikazveswa chibvano zvakakwana tiri ipapo ndo pakabva pachava foni nemudzimai wangu baba uya kuno izvozvi unokwaita disaster kuno toti disaster yeye ingadauya zvakadini ndapapamba zvakanaka ndikasiya zvakanaka pasara pachisvika muningira wenyu la naye mukomana anopenga yeyo wasvika wari wangani wari wairi panapo anopenga nozani sarake mati anopenga nozani pasmo pasara pachisvika pano anga akabudwa here anga asina kubudwa anga ane machisi ake mumaoko kwakuuya mwana tendorekwabvunza wadzimai tomunga ndikatoti wadzimai kuti wangatsanangure pakuindihandi kuchikoro kwabva atomuzaimba wadzimai kutobikira mabhiriti amba otobuda kuti unaimba yakupimba yakutotsva kosi wotobvunza awa mai wangu wangu watoya mai mudzimai wababa mini wangu inini watova kuzotora wadzimai wangu kuti ngatidzokere kumiriwo timbondoona kuti pane zvakazochinja here pane mwana wakubudwa kuya kuyawo imba yakatotsva maya watoripo mabhiriti andokupinda inge rozi lake inge yakanamwa mamine zvinhu zvakawanda zvokuwakisa zvaa zvirimo vachitora vachikanda kunze zvimwe zvakatopera kufa nemabhasikoro akanga arimo achibva wabudisa kunze zvinhu zvese zvazvapera imba ichibva yazotsva ichidona ndakatozosvikawo ini chidzimura chinyi chidzimura moto iwakutonditeera saka zvadaro nacho ipapo tikagara mambo wakanga wazouya masabhuku wakanga wauya ishe pambo wache wakanga wauya wakauya kuzoona chinyi imba iyoyo kuchako yakati watiwana vachitora mapicture saka zvadaro zvikabva vanzi ngatiendei mwana uya abudwa ngatiendei kumba kwacho kubudwa chinyi mwana kuti patasvika kumba kuya kuya tasvika pamba paya tese takaungana se dare richimunyanga pananga asipo nokumana uchirwara taungana paya zvadaro paya mwana uya akaita sei abudwa kunge akuita afange kunge akutaurirwa here kuti taura zvakati sakateerera zvikanzi ni mwana uyo ukuzviziva kuti baba wako akandiuraya ndakaurawa nebaba wako ndakudayira atimyana zvandinoti zvandoziva kuti baba wangu wakoremo baba wangu wakagara muno zvachose baba wangu aresabo muno wakatonga muno zvakanyanya anombonzwa izvozvo nasekuru wangu wese wakapera kufa anombonzwa charo kuti mune zvakadai mumushamukuza nhasi uzobuda kuti wadi wangu wangu wese wapera kufa pasisina zvauya sei ndapandakadzika zvivanzi ndaro unozviziva orit akubvunzwa naishe mupambo wacho munobva kupi ndinobva kwamurewa kwabhora ndokumusha kwangu ini makandiuraya mukandisa mugombo guru renzvimbo ineyi mukandisa mubako mukanditsibika mukandikudikira nembiya kuti vari kwari kuitawo zvakanaka saka murudei zvikandibuda mwana asikana nemwombe 6 dzinotsika nembudzi 5 mwana kutaura kana mambo aiwa tadini naishe mupambo wachita zvinzwa saka isi mutemo kunotiziva rudzivo dunhu hatibvumiri izvozvo kuti mwanasikana anoenda kunze mupangozi vaitwa kare undototaura dziri mombe kanza munoti pamombe 6 dzandataura idzodzo nyembuzi 5 idzodzo ndo zvamunondipa ndobanda kusunungurayo zvakanaka izvozvo zvekutaurwa kumana izvo kanza handizvozvo kuti ngadini ngatiendei ngatiite zvadini zvatabuda newanun'una wangu ngatingofamba izvozvo kare takabuda newanun'una tikafamba pangu patakasvika wakabva warasika norendo itaida wakabva yarasika patabva chipataenda pamwe chisvika ipapo norendo itaida wachibva warasika takafamba pamwe mbiri patasiya patatsoka zvatikumba saka isusu tagara manje takatatora dota muzukuru wedu ndokunga muno muzi waipanapawo akanga ari dota muzukuru mwakabarwa mwana watete wedu saka takamutora tikati saishe anoziva kuti nyaya dzakamira saidzosona wandwara ichichamatari kuti kwamakonewo dota akauya wasemuzukuru tikamutaridza tikabvisa mari idzodzo dzese ndokunga ari pafirst zita charo zvakanyorwa nadota pavanhu vakabvisa mari ndii ndakatanga kubvisa mari dzacho idzodzo tabvisa 1990 pamwe zvatareza mari yedu ita about 950 takareza dota arimo handii aitonyora dota achirekota zvese right chikurisai munhu tidini chimba zvinhu zvakati tindo zvitadini zvatawa nazvo mwana akaramba kubuda angotambisa foni mwana akaramba kubuda angotambisa foni damuraziva nya ranyura dota anoti oneona sekuru zvipanda zvoona ini ndakuenda musha kwangu kure takuti ndofamba nguva iripo tikataiwa muzukuru tinokutenda nezvawaita wanzwa wanyairi mushamana sekuru saka famba kuzvakati zvakanaka takapirikisa dota achibadini achibaenda musha kwake dota aenda kudaro yenge Saturday dota aenda kudaro takatarara
takatobva ikoko usiku tikati right isu tauti aenda kudzimba sane makachengeta chi mari idzi tozozona vamwana pamwe achakudoka nakuda motifonera tiri padhuze tinouya zvanzi zvakanaka wabvaramba zvanzi mari hatichengeti kune matsotsi akupondana tiripondwa panapa kuti matoda ngatirare mumba tese takachengeta mari iyoyo tikati aiwa tingakuchengete mari kuti takachengeta mari iyoyo saka ni mari mukaroorerwa muchengerwa ni mari hasina zvinombonetsa zvanzi aiwa torai mari tikwanzi gwana idzoserene futi chinyi mari iyoyo tamatadzoserwa mari dzatatapisa dzedza uyake taisamaratidza mwamwe ati zvakanaka mangwana tombodzoka pano chiva tamataenda kudzimba takutamodzoka zondo makusenzene vanun'una wangu tese nana mai muri zvise chirunyanga tasvika paya tagara avo vakomana wangoenda kuhwa wakamboenda kubhawa vakomana vepo wana wacho ipapo wamoenda kubhawa wakazokati ako isusu vandoungira doro ravo ipapo zvakapurana hapana akazviziva kuti oripurana zvipi ona vakomana vati tauda kudzokera kumabasa nhasi isondo vakomana ngatiite nyaya dzedu dzidini dzifano urisai munhu tione kuti timupe mari dzawe obva totitadza pakaiswa chinyi paakaiswa twataenda kuti kumusha kwake ikoko kwabhora kwari ndo kwaanobva asi akutaura kuti handina kana hama yakwabhora pandiri ndega hapasina kana wokuziva kana wokudini takasofa kare unoshaya munhu kana wani chakuziva zvakanaka asi chakutongotedza tsoka dzanenge dzakoko uri kuenda kwacho ikoko zvakanaka ipapo tadaro macho ipapo ndo pakabvanzi nevana vacho vanun'una wangu iwavo ipai pano chisiya mwana wangu ndirapise chii ndirapise ndega ipai pano vanun'una vachibva vabatsirana takatukwa sembwa ipapo baba waripo baba wewanaiwa vanun'una wangu ava havana kudaira vaiti mwana sapota chii wana takatukwa ipapo kusvika isi tikati zvinokomana toita sei ngatiendei ngatipei patakati nevanun'una wangu nanamai wangu nehanzvadzi dzangu pataiti murodi pataenda kumba pataindogara saka tagara semhuri kudaro vanun'una wangu vakuti zvinomukoma zvatakuenda nyaya yataisi yakadari tinoita sei mozamboita sei ndikati kana yautondikisa kuona ndakapisirwa imba kana zvinokwanisa kupondwa ndiri mumba nekuti pfungwa dzavanhu pane ndi kudishangidzwa kuti vari kufungiwa navo satoo mhonde kwandiri kana vanun'una zvakanaka manje toita sei ndikati hangatiyombogara pasi titaure tiri kudaro tiri kutaura kudaro dota akabva afona pafoni yavadzimai wangu iye dota ado sekuda kuti ana sekuru Gideon mudzimai pamhanya nefoni ndiye vanun'una wangu handitoni vanun'una wangu vari munhu vanun'una wacho iwavo ndapataidara foni paya ndiani ndini sekuru ndinishe ndikati dzimba marara sei atarira zvakanaka sekuru azotambira ere mari munhu uya ndikati haana kutambira izvozvi yatobva yapfitsekupfitseka kuti atokumba mari takadzosei zvakandadota aiwa hazhandidziba sekuru apa hamuchaigadzirisi migaba nyaya iyi nyaya yakuda kwamambo ndokaya kuti mundu gadziswa moenda sei kwetiri mbovhenekerwa tichikudariswa chinyi tikati aiwa zvakanaka muzukuru watitungamira zvakadini zvakanaka totedza tsoka dzako muzukuru zvozoite zvotiti zvotifambire tochigara pasi tikati aisizoonai wana baba nemi wanun'una saka kuti tichimoenda kwani kwamambo tindonzwa mutundu uzere pedza ndoita kuenda padziwa wakabva wadzikatsika kuramba kuti kwamambo tonditsvakei katitezei zvekutaurwa nemwana tikati hatisi kuzvinzwisisa zvekutaurwa nemwana ende kwamambo totaurwa zvinhu zve tiri pamwe chete tofunga mambo wakakunodota achipa tifambisira mapepa edu tikabhadhira mari dzedu dzedare tikapedza samoni zichibhaiwa yeri mistana wangu nanasitamba yacho yakanyorwa pano ndinayo panapa yakanyorwa yanyorwa tsamba chiva ndapiwa kumusha ndakavhura tsamba ndikaiwerenga ndakatakura tsamba kuenda pana baba munini waridziwa wawanaiwa nemuzukuru arwara ndakasvika waripo pamba wakagara nemudzimai wavo yanga yamande ndikati mundaraonai nyaya iyayi nyaya yange isina kuperaba saka takuti nyaya inoperera kwani kwamambo tsamba yabva kwamambo iyi werengai wabva watora tsamba wachibva wawerenga tsamba yavo mudhara ndikati aya manyatsowerenga zvakanaka manzwa zvairi kutaura here tsamba haina kusungisa munhu iri kudaidza semhuri kuti muri warunyanga muri kudiwa kwamambo tondogadziswa tiri pamambo taura nyaya tiri pamwe chete zvakanzi aiwa ingada musakuenda kwamambo pa ndakatiregedzai inga ndakati mwana wandoratidza ndega ndikati aiwa uku ndokuti tinotegerwa mudhara kana paine munhu anoziva zvaari kuziva asikadi kubuditsira vamwe pachena zvondobuda ikoko wachibva ndizoita tsamba ndikati tsamba yemune musakugutsikana werengai zveke chipiri munyatsogutsikana munyakuona zvakanyorwa mutsamba wachibva wawerenga ndatora tsamba yabva ndaiwerenga futi kechitatu yatsowatsanigura ndiri zvekipai zvipapa hamuna kusungwa asi mukudiwa kuenda kwatisapi nemhuri yenyu yese saka mutaura chinyi mhuri ende manzi imimi patsamba pakanyorwanzi kana musina kuuya makundikana kuno munotaura pachine 3 days ahead kuti zoti hamusi kuuya kupi kudare kana wakazviti handisi kuziva hangu
saka isusu nemhuri yangu ndakaitaura yese ichiri nyanga yese wakomana wangu wese wanini wangu vanamai hanzvadzi dzangu dzese dzese dziri pano dzakauya takakwerengana isatina munhu akashota ndokuchisvika pano tomira kuti tichaona vamweni vedare vedu vachauya hapana kana wana auya. Ndiyo nyaya yacho mambo yandauya nayo. Pana wanoda kutaura here? Wanoda kutaura? Taura henyu. Taura henyu. Ndiani? Ndini mai Nyanga. Ndima wadzimai wacho. Aiwa, ndimai. Baba wake murume mununa mukoma wemurume wangu. Taura henyu. Zvataura mwana izvo zvataura chokwadi takaunganidzana semhuri kwanzi kwari kugariwa nemwana hapana akaramba wari harare wakauya tikaunganidzana semhuri ngana zvese tikaronga pamwe chete tipamwe chete asi manje tiri mukuronga kudaro ndo pakatishamisa kuti vanhu vakudzingwa ibva iyo nyaya haina kudini haina kupera. Saka izvozvo zvakatipa kuti ko nyaya iyi ihuru iyi mukanzwa uchinzi nyaya inonzi pana akauraya munhu mwana ari kuti pana akauraya munhu ingava nyaya ingaparare mukicheni aiitika inoenda kuna mambo takatopawo mapoenziwa tikati inoenda kwamambo. Saka inini ndekuona semunhu ndaamunhu ndakaona kuti isu tiri kuda kwamambo asi wamwe hawasi kuda kwani kwamambo. Asi manje shungu yedu yakati kupedza nyota kunoenda dzewamwe ndiko kunoendwa kuna baba wedu vanotitongera wachitipa vanotidurira chaizvo kuti pakaurawa munhu here kana kuti pakaitwa sei mwana ari kuita sei tikati mwana anoda kubatsirwa. Zvino tanga tiri kufunga kuti aiwa semhuri wana takataurira semhuri hendeika tinochenetsana tigare zvakadini musha unokuda kugara zvakanaka asi mataurirana zvakanaka mambo akupai zvekuita zvinoitwa. Saka kuwashaya kwataita ini kutorwara ini kutorwara kuti hazvibatsirika tinogara pamusha zvakanaka. Imhuri yekwanijo kwamogeni. Yes. Hawana kuuya kana wani kana nemumwe mambo. Saka zvinhu izvozvo zvatotinetsa kuti apa tisakade vana wekumba wakadzingwa ibvai pano chibvai wabva wakaenda zvokudai wakarambirepo pamwe pakarohwa munhu kana kutemwa asi takaona kuti wana hawanatsa nekunzi bvaibvai isu takaramba takagara sevanhu vakati kuti tione kuti chii chiri kuitika ichi asi zvakatibata kuti nyaya tabva uko zvichinzi itai so saka hapana haramba. Zvino chakuita kuti vanhu vadzingire vanhu kuti chibvai zvarewisisa kuti saka kuya kwataita tati ndokudziwa kwekuti ane nyota zvino hawana kuuya kuti tipedze nyota indo paakundirwadza kuti mambo atipedzere nyota yekuti vanhu vatidugara takati uyu muroyi uyu akauraya munhu pamwe handizvo ndo zvandati nditaurawo kuti samai ini ndatozvimbirwa nekuti hapana auya kana wani dai kwauya munhu wani tsamba yakauya ikaenda nemwana akati mai ndaenda nayo tikati panaka waiona ehe. Saka nhasi uno hapana wataona mhuri yacho yese isusu kune munhu uri kunzi kwakaurawa ndisu tauya tingaiti isisina kutouya uku kune mwana ari kurwara ndokusina auya kana nehwani. Saka ipapo apo pari kutinetsa mambo ndokutaurawo kwambo. Ndari kufunga kuti sekuuya kwamaita dzimwe dzimba dzese ndiri kuona sekunge makakwana muripo senyaya iri kutaurika kuti imi mugone kupupura ndenchiona kunge zvakanaka changamiri kuti wangoende wakadaro vanozvinzwira kuti hapana chiri nokuti kunyange nemiwo kana paine munhu aakiyuzwa mumba mumusha menyu munenge muinayo zita rake rinenge riri kungofamba iye achenewo pamberi pemhuri. Saka ndandichiona zvakanaka kuti muende wanocheneswa iwo pamberi pemhuri kuitira mangwana kana zvakuitikazve munoti akacheneswa tiripo
nokuti dzimwe dzimba dzese dziripo. Pamusoro ndiko kurkunzi ndo kuno vanhu wakaipa ndo dziri pano. Uku kwakanaka uku kune mwana ari kurwa ndo pasina kana ne1 ndo kwakaenda Samanisika ichindoti uyai tiri pamwe chete tindovhenekwa. Handika ndo kusina awiri. Asi zviri kutaura Ishawo ari kuti iyo imomudzi kumba kwenyu ikoko haisi imba imwe chete ba. Kuti matano kati murume ini murume wenyu munin'ina. Saka kuti tatodzimba mbiri. Kwatoneyo kwaba mukuru neyo kwaba munini. Tiri pano dzimba dzedu inhatu. Tiri pano dziri dzemudumbu mumwe chete vane baba vedu sirana zamu. Saka pano apa isusu tiri vakomana vedzimba nhatu. Ende dzakakwana nevanhu vacho vacho wese varipo kuti ine vanhu vayo ine vanhu vayo ine vanhu vayo. Iko kumhiri kwacho kwana baba munini kune dzimba nhatu dziriko futi kuti baba mukuru nababa munini nababa munini wese kune vakomana varipo hapana adini auyasi mudare tikenge tiripo tiri pamushatiri pamwe chete ukenge waripo wakatobva kumabasa arari wakauya tikaita zvese tiri pamwe chete. Saka kuti riri kuenda henyu semhuri kundonzwa nekuchengesana pasi zvinyi muri imba imwe chete kuenda kuseri kwechiro hazvina zvazvinobatsira. Kuna kwamuri vatongi ndinoti pagwara kuti chifamba iso sezvo wamwenyu wasina kudini wasina kuuya nekuda kwekuti papapa vakachangamira vane vanhu ndisina kunyatsonzwisisa pandati ndibvunze vataurwa namai ngekuti samanisi rakazoenda uko kune vasina kuuya makaripa mwana ndiye akaenda naro. Mwana wacho ndini ndakaenda naro ndo pakanyangara zvakanga kaitsangamiri ndichitanga kupiwa nyaya ina vadota vakatoti aiwa vanhu vese vari kuwirirana vachange vachiungana zvokuti hatina kuita masamoni ekuti ainoseve semhuri yanga iri kuuya yakabatana kana akazouya futi pano vacho vachiteera nyaya ichinyora ngiri masamoni samoni iri kutaurwa yanga iri kopi yeinformation yavo noti yaienda unosevhwa wanga wauya vachiti aiwa mhuri tiri kudini takabatana tirikuda kuuya takabatana hapana ere anofanira kudaidzwa nemaaa izvo aiwa tese isusu tiri kuwirirana kunge tiri padare. Sampoenda masamoni kaudaidza imwe mhuriyo ndokuti basa rifambe kuti baba sina sakani moisa pa next court date pochiona kuti masamoni adi aende. Isu zvanga zvakatinakira mambo tiri panapa vanimina wangu wese mabasa vari pano ndada kuti mutine rutsi redu ndada kuti vanimina wangu waende waziva kuti date racho date ndirini musi wa6 tichangojamba wiki marindwa musi wa6 September 6 September tichajamba ya 30 last date in 23 aka wochitotaura nawo kuti uone kuti masamoni aende handiti panze apa ngatieke zvinoda kuti wese waripo yozopinda iyo ikapinda izvozvizvi avo vakazouya vanonga kuti makafanira kutaura mabharani anokunyorera iye masamoni kuti uyai motaura namabharani panze basa ramabharani asi iyo iri kuenda kwamogeni nyanga iri kuenda direct from mamboka ndo yatiri kuti motaura namadhabharani anokutaurirai zvese zvinoda kuti zviitwe muri pamwepo semhuri kana mumira henyu moita izvozvi tichimboita break motaurirana namabharani it's okay handiti tichimboita break mocheka pane kuti wambobude panze regai tibude timboita break